Mamuka sei kumatima na kose kwa muri. Vasikuru vambuya Zeja ndinokukwazisa ikose kwa muri. Michembere wenyu ari kuzvake, kune vari kuzama kundibata, mukaona ndisingabatiki, rambai muchizama, rambai muchizama. Mabasa ndiwo akati wandei panguva inei yatiri. Asi musarase tariro nai, ndinokukurudzirai kuti musarase tariro. Kune vose vari kuenda kumusha kwedu, endai zvenyu, but this week, kwakanaya saka kusati kwakufambika tichakupai update next week asi gadzirirai zvenyu muende munobatsiriswa ambuya Zeja vanogara ku Cape Town ku East River vakaonda vanobvunza kuti munogara kupi muchembere munogara kupi vanogara ku Cape Town ku East River vana baba vaambuya Zeja vanogara kuchipinge kuboda boda chaiko Mozambique marapiro atinoita mudare redu especially nyaya dzematare zvinotoda kuti mufambe hama dzangu kubva wherever kwamuri moenda munopinda mudare mamwe matare matare ose zvavo haagadziriswe online chandinokwanisa kuita online kukutumirai mishonga dzezvirwere kune vanorwara nezvirwere zvisingadi matare nai kune vakasungwa kusungwa hapana masunungurirwe akunoitwa kunze kwekuti iwewe usimuke usvike unopinda mudare potariswa masungirwe awo akaitwa nekuti panoshandiswa nzira dzakasiyana siyana nemhiko dzakasiyana siyana futi dzine masunungurirwe akasiyana siyana nai mukati mekunoshare ezvikwambo matare ekusungwa matare euroi ane mhiko zhinji dzirimo mukati momo dzinotosunungurwa nepfuma matare akadaro anoda mari ama dzangu kana usina mari haatakurike ndo chokwadi chandinoda kukudza nekuti anokuwadza saka panenge pachinomutswa mudzimu weZeja nemasvikiro eZeja nemandlozi ose eZeja nemashavi acho kuti aite basa zvakafanana nekutenga mashavi erimwe dzinza kutenga midzimu yerimwe dzinza kuti kutakurewo ikununurewo mukati medzinza rako nai nekuti iwe pachako nemidzimu yako munenge mazvikonewa saka kana muchihaya mashavi nemidzimu yerimwe dzinza zvakafanana nekutsvaga mushande mushande anotodawo kubhadharwa kuti akwanise kushanda ini pachangu moyo wangu unorwadziwa ndichida kuti muyambuke asi varidzi vebasa vanoda kutengwa zvekare nemimwe miti inoshandisiwa pamabasa iwayo inoda kutengwa miko inototengwa kuti ukwanise kuisunungura haisunungurwi pasina kutengwa nekuti payakatumwa yakatotengwa ndinotenda zvangu muve nezuva rakanaka tinobatana pano neapo nekufamba kwadzo nguva.